2025 tapinda tichitenda Mwari nekuti svitsa pano. 2024 goodbye and thank you for being kind to us. Tichingotenda zvakare 20,000 subscribers guys makandikoshera. So welcome back to your channel. This is the channel of choice. Tichingotenda kuti you guys, you've been part of this beautiful community. So nasi tinenyaya yedu ya mother mama mai madiyu mudzimai wataita ari kuti iye they've been blessed nemimba yatoti kurei. Also managed to have this. Vari kuti ivo 2024 yavaitira zvakawanda. They've traveled, they've bought a TV, they've finished their house, vakatenga mota panze pane yakanze tight iri BM, then yakanze tight wa Kiki or Kiki wataita Kiki wife, yes, Benz naika. So vari kuti ivo they've traveled to Maldives, to Kenya, to Tanzania, vakafamba all around the world as well, Dubai iripo ipapo, vachitenda views akabva kuvanhu zvakare. So they've achieved so much guys, they've achieved so much. Kunyanya nyaya ye mimba vanhu vangu vatotanga noise mu comment section kuti ko mimba ichabata rini. Hey guys, some of these issues are very very sensitive, but anyway tirika panapa mukangotipa life yenyu isusu tinoswera takangotaura nezvenyu imikani zvacho zvinorodza moyo. Okay, so guys, she says at 18 she has achieved a lot as a wife. Wow, at 18 she's only 18 atuvane sofa rakaraunda mba sofa guys, sofa. Okay, that's another. But she's saying at 18 she's achieved so much more, better than people that are even 40. Vamwe vachiri kutatarika, vamwe vari kugara mumawani room vanoswera vakagara pamubhedha. But as a content creator she has achieved a lot. And guys, we are saying tiri kungotenda upenyu hwekuti tasvika 2025 mamwe wayo ratongovawo drama iro guys, ratongovawo drama. But vamwe ndo vari kuti vedweka, please don't put unnecessary pressure on our children. They are still in school and need time to focus on their education. Reflect on your own choices. You began indulging in certain behaviors at an underage stage, which should serve as a lesson rather than something to be proud of. By the age of 18, you had already been involved with 4 different men. Instead of criticizing and pressurizing others, it's important to guide our children with patience and understanding, allowing them to make better decisions. Encourage them to focus on building their future rather than rushing into relationships. So ndo vamwe vane mafungiro avo vari kuti tight na Kiki, or actually Kiki in this instance ari kuramba achingoti I've achieved this at 18 tiri kutonyora kana ma A level vamwe vanenge vari ma form 5 depending nokuti wakaenda kuchikoro at which stage. So vari kuti ivo chirega kuramba uchingoadvertise that content creation, because pane vana vakawanda vasachatodikana kuenda kuchikoro vachiti ivo zviri nani vaitewo zvecontent, uye vari kutoona kunge kutevera nzira yako iyoyo yekuti 4 different men and a child, and then all of a sudden you travel to Maldives and what vana vasi kuzonzwisisa their pros and cons that are hidden. So please do not say that. But yes, in as much as it is correct, you cannot expect your children kuti varairwe neFacebook guys. It is wrong. Kana une vana vako and you feel like they are spending so much time on Facebook vachiona na tight nana Kiki, it is wrong. At 18 Kiki hachatoverengerwi kuvana uko nekuti atova nemwana wakewo ane murume ane chi. So that is adult content. Unofanira kuona something else, because you cannot expect Facebook to guide your children guys. If you leave Facebook to do so, you will write such long comments. How does one have to dwell on their failures? Vachakwanisika to move on. Oraita havamo muchikoro, oraita akaita varume 4, anofanira kudi kurawa here nekuti ndo zvakatoitika. No, she's dusting herself and she's moving on, which is something that that is beautiful. Vamwe vari kuti let's teach our children to be teachers, doctors, and not married 16 or 18 like vana avava. And izvozvo guys, but it is unfortunate it happened that way. Zvino oita sei, ozvidonedza here pasi. So guys, vamwe tiri kungoti isusu well done. As content creators, sometimes this is a job that people really look down upon. And vamwe vacho vanoti hey, nemotsvaga mabasa. Yes guys, vanhu vanototsvaga mabasa,
they do this for extra income. Some are doing this for a hobby, you know. For some of us it's like an antidepressant. Tikaya panapa tikati guys kwai wiki nerwada iso ava tinotofila better tinovata hope dzinouya inikazvinhu zvacho. Okay, ukuwo Maikiki kumusha kunyazura ikoko. After muchato Gilbert wakati iye Joy ndoda kuti ndiindise mombe mbiri dzekutenda. Mombe mbiri dzakatenwa dzikabuda panyati paya guys, dzikaendeswa kumba kwana Joy kunotenda kuti aiwa makandiitira chakanaka mukandizvarira mudzimai. Guys, this is something that is amazing to see young boys at that age vachipusha ku guys nemadzimai avo. Wow guys, this is wow, because vamwe vezera redu isu anoona kuti ati kurei vakomana vacho vanotiza mimba havadi kuchengeta asi munongona kuti Gilbert through thick and thin angana Joy wake, which is something that we need to learn. Yes, they are also 18 and 19, but they've taught us kuti patience pays. You know, as a couple, if you work together, munosvika. Joy yatiratidzawo zvakare kuti mimba inenge yati kure musikana anga akanyatsomira akaita kusunda dumbu rake because vakarahwa vakazototenda kane mbudzi kuti aiwa mukwambo makaita basa. So mbudzi ndo iri kudyiwa nhasi kuNew Year. Vanokwanisa ndonyazura ati batei jongwe muromo, aiwa jongwe harichatobatikizve kwatochena. Okay, timanye kunyazura kundogocha. Shop yavo ichiri operational as well as bhawa ravo vanogona kunomwawo doro ikoko. Please tapota kana maguta doro musazoputseka zvinhu zvavanhu namabhotoro. Vamwe ndo vari kuti dei maramba muri kuZimbabwe ikokoko muchicreata content yekururawo. But anyway guys, we loved them. Vari kuSouth Africa vachinonamata muKFC vachidhiga vari kumukuku nekumba yavo yaitsva yavanogara. Ndokwatinoda kana ndokwatinoziva. We wish them well. Tatakangomira kuti maybe week now achati guys go and see Victor. Aiwa tamira asi ndofunga Lulu Muteke wakachibata kuti dzvi hapana zvakadaro zvichaitika. Tizvo maybe zvichaitika togoti. But anyway guys, mukangoona week nero angoti Zim Gossip manyai mundotora mota. Please musakanga mukunditega fast ndinde ndipindewo 2025 ndichifamba nayo zhimzhim. Thank you so much guys for being part of this community. We are simply saying 2025, let us spread love, not hate. You know one thing before tabuda pa video, social media can either break you or make you. There's so much hate communities that we are in, right? Munhu anoposta video yake vanhu vanouya vomukriticize. Yes, criticism is good. Sekuti dhukura makasunga hatisi kurifarira kana kuti we are used to you not putting your face on the channel. Yes, it is fine to criticize like that, but pamwe pacho vanhu vane kutuka kwakanyanyisa. It is not necessary guys. Tikungoti as this community love one another. 2025, yes, it is a year added to our life, but we are also saying it is a year subtracted from our life. We are getting closer kuenda to the other side. So why not spread life, love? Life is already hitting us left, right and center. I think kuuya pa social media unenge uchitsvaka kutodetoxa kwete kutsvaka nzvimbo yekurasira bitterness yako. Aiwa guys, ngatirege kudaro. Yes, so much bullying around, but tikungoti as this community kana bana anenge angoshayawo magetsi guys, munhu ngango shedzera kuti wedwe pano ndashaya magetsi istobva tato kuvanhu 20,000 zvokwadi mungashaya 100 rand yekubatsira nhingi washaya magetsi Pretoria. Vanhu vobva vadini vamanya vakadaro. Kana kuZimbabwe pana ari kupiko Kambuzuma ashayawo magetsi, vedu tengayo magetsi. Tichingoenda takaenda. We want to make this a better place, and thank you guys so much for watching.